Makadiko kanzera? Aiwa, ndinofara, makadiko? Aiwa, haasi tofara. Kokurova mani, haa marowa. Ndarowa here? Tatakusuwai mufunge. Ah, kupiko tatirimo mudzimba umu nenyaya yekorona tatichafamba here? Eh, gara mumba, eh, gara mumba yanga yakanyanya. Because kuno zvakakaita. Kwakanzi mbudzi garai mumba, mombe garai mumba, vanhu nesu. Kuno uku yakasvika here vaccine? Ah, Vaseline tinayo. Ah, Vaseline takaizora kubva kudhara kuma 90s Vaseline tinayo yakauya kare. Asi Vaseline yamunofungira. Ko vadii kuti uye neVaseline yavo iyi handiti? Wondipa ndovaudza nhamba yevanhu vangu vari muno. Handiti? Eh. Ndopa udhende hwangu hwose hwemuraini muno wese wowana neVaseline yake pamba pake. Ai, vakachongwe, Eh. ndinzwisisei. Iyi iyi Vaseline inonzi vaccine. Eh. Yokubayiwa inodzivirira corona. Wo iri kutagwa maredhiyo nepamaTV kuti vanhu baiwa iyi Vaseline. Au. Vaccine unoenda kumadhokotera kunana mazvikokota vanoziva vanoongorora vacho. Ah, saka imi kurati muno muraini muno ndikatadza kuzvikokota here ini? Muno mandingozvikokota ndobaya vanhu vose muraini muno. Kwete kukokota zvaunofungira kuti bora rinoiswa dovi roiswa muhanzana wokokota. Wopanda munhu akanyatsa kuzvikokota chako neudhokota hwake. Mazvikokota ndidhokotera. Dhokotera zvakafanana ne handi Manesi edu aya. Ehezve. Woza kurati panoda munhu akazvikokota neudhokota hwake. Vane unyanzvi. Vane unyanzvi. Aiwa. Vano vakaongorora nezveCovid Aiwa. 19. Ipapo coronavirus. ndokugona ipapo. Ndivo vanotibaya iyoyo inonzi vaccine. Tomboti ndabaiwa vaccine yenyu handiti? Kureva kuti pandinogeza ndesina chazori Vaseline ndiye ndatozora kudhara pandabaiwa pai. Haizogwi. Ivaccine yasiyana neVaseline. Aiwa, ipapo ipapo paita zvinhu zvakati jekei ipapo. Ndatofunga kuti ukageza ka hauchazori chi? Aiwa. Hauchazori Vaseline ka. Eh, ka. Hakana, Aiwa, aiwa, unenge unenge wapedza kudhara. Handiti. Aiwa, aiwa. Kanzela maita zvinhu zvakanaka. Handiti ka. Hai papa magona ndava muno muraini vangu masara musina Vaseline. Dai musipo izvo taiwane taizwanani kuti kune Vaseline upe wana. Kune vaccine. Iyo yamataura iyo. Ndosaka makanzela tichikudai. Vanhu ngavaite chiremerera chokuti vadzidzise vanhu vose. Kwete kungoti pamaredhiyo nepamaTV nevagere mutaundi umu handiti. Ngavataure kuti zvinhu zvatiri kudzidzisa izvi zvinokodzekwa kumaruzevha kwete kungoti vanokwira mabhazi chete baiwai. Nevose vagere mumamisha vanoenda kudhibha ndava patoenda kudhibha patoziva kuti munhu ana korona. Ah, inga mauya zvakanaka. Patoenda kumachechi kwedu. Haisi yekusarudza. Haisarudzi kuti mukuru ndiye ari kubaiwa kana kuti une mari here. Haisarudzi kuti uri mudiki kana kuti uri chief here, uri sabhuku here. Vaccine yeni yakanakira chinhu. Ndinongoziva kuti ukabaya vaccine wozora Vaseline, wazora Vaseline wobaya. Unohwa chimoto. Ndasiya kapoto pamoto pamba. Sure. Eh. Aiwa. Saka zvotoenda mumbonomwa putugadzike. Mumboona kuti zvakamira sei ha. Ko mai manje variko here kumba? Kansela. Zvokuti mai variko kana vasiko chenyu vasikini chete ah kondopera. Sure here? Ipo ndopandikapera chi mukamwa tinzokono kuvoona ndapera. Ameno. Aiwa ndendichipo ha. Handiti ka. Chereko mukada kuvata. Handiti ndopandingapera kwa imwe avata pamba pangu.